Well, you know some bar, I say Calaz say. Check, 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 check. Well, I know, on the other question, that's nobody gay. She industry, guys. She didn't get you go badger, I'm too good. I'm a funny. Handizive Zvirikubhadhara ani asike sutir ko tambura shirko kone kone niti chimko yaura ko yemba terko yemba asika panna kana tere ko famba zive Zvirikubhadhara ani asike sutir ko tambura shirko kone kone niti chimko yaura ko shanda terko shanda asika panna kana tere ko famba. Check check panda pinda mu streets vano vana vachifarira celebrate vachingoti vamuona uya mu bandit apa muwamwe ndinenge disina kana sen asi cheka umwe ya promoter ne pirates yakatashuka apa akatopa kabenzi nichifamba netoka kana kukwira taxi mafanizi ndiri kuchema ne government zvinofadza here tikadzokera kusheti mabanditi todzokera futi kujei inga tiri kutsvaga zvinofadza vabereki hatisi kuba shoplift. Handizive Zvirikubhadhara ani asike sutiri kutambura zvirikugona kwana niti chingo yaura koyemba tiri koyemba asika pana kana tere kofamba zive Zvirikubhadhara ani asike sutiri kutambura zvirikugona kwana niti chingo yaura koshanda tiri koshanda asika pana kana tiri kufamba. Manager na bosa kuchinjanisa mota unasiva newenda mangwana Toyota changu kongo igeza ndoyenda nditsoka ndochera mvura vamegini ndine nyota ivo malendot gini ndirocha zvinhu zvacho kuita woserofa maripindira imumbo basorofa ndivake uyimba nditenge kumochovha zvekuramba ndichishandira vanhu vapfume aiwa ndoda zvikume kushandiswa pachipo changu kuti vapfume aiwa ndoda zvikume. Handizive Zvirikubhadhara ani asike sutiri kutambura zvirikugone kona nditi chingo yaura koyemba tiri koyemba asika pana kana tere kofamba zive Zvirikubhadhara ani asike sutiri kutambura zvirikugone kona nditi chingo yaura koshanda tiri koshanda asika pana kana tiri kufamba. Check check panda pinda mu streets vano vanavongana vachifarira celebrate vachingoti vamuona uya mu bandit apa muwamwe ndinenge disina kana sen asi cheka umwe ya promoter ne pirates yakatashuka apa akatopa kabenzi nichifamba netoka kana kukwira taxi mafanizi ndiri kuchema ne government zvinofadza here tikadzokera kusheti mabanditi todzokera futi kujei inga tiri kutsvaga zvinofadza vabereki hatisi kuba shoplift. Handizive Zvirikubhadhara ani asike sutiri kutambura zvirikugone kwana niti chingo yaura koyemba tiri koyemba asika pana kana tere kofamba zive Zvirikubhadhara ani asike sutiri kutambura zvirikugone kwana niti chingo yaura koshanda tiri koshanda asika pana kana tiri kufamba. Check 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 uchokwadiga chiputse ukama mbare misenge I know Levels Production.